Naye baba vai. Baba Yes. violence. Yes. Chokwenda notenga chingwa kule. Kutenga chingwa kwe. Kuchiva urugwavhura chiko. Ichina kai. Nema ivai. Ogunu ugeze. Baba vai. Ndakageza 1 3 days ago. Aiwa 3 days ago saka madhezi mese mangaisa utadza ugeze. Baba vai. Saka unoenda neno kachi. Wowe inogara mumvura ye in ye out but inokonwa 1. Saka uri hoere. Ko baba violence chiko. Aiwa ndaturi hovere. Hovere. Ndakageza 1 3 days ago. Handina pandakabuda ndichienda saka munondite sei. Saka zogeza 3 days so uchirara nini pabhedha 3 days. Baba vai. Wageza ka 1 pa 3 days. Mountains. Murume wangu. Faith move mountains. Kubata sipo kwandakatoita ikoko ndakatogeza. Makusena muna kuona nichigeza chinyeda mboma. Maifai mafaniza akoka. Unozani eringi yangu basa respect rwandine Chaka. Nemapekera right kugeza apo urikugwabvura china kai. Baba vai. Urikugwabvura chi. Baba vai kai. Urikugwabvura. Baba violence. China ona mapekera wakaita tarisa. Tichisvika ndichifamba niwe dzimukadzi wake. Zvinobuda. Aiwa maivai saya ndinoya nacho right. Ndoya pamashomu ndodzoka nacho. Aiwa ndifambi nemunhu akadaiwo. Ndabata 1 sipo ne. Aiwa ndodzi ndakarora benzi mapekere ndodzi. Ndabata 1 sipo ne. Ndoya nacho chingwa chacho chitaura zvakuda. Nditumbe zvakuda ndodzoka nacho chingwa chacho. Ndinofamba ne. Aiwa maivai ndifambi. Aiwa sandibati. 3 days mnasina kugeza. Aiwa kana. Cha, rwa mota ndi. Baba vai. Aiwa dzoke. Baba vai. Baba vai. Baba vai.